Nasi zvapera. Zvigare mushi. Wese unorewa ndakaisa kwazukuru. Nasi dar zviparare. Nasi ndoda zviparare. Ukunyeperwa rari kupomerwa. Hanzu kunyeperwa here. Ndiri kunyeperwa here kana kuti kupomerwa. Ai, wari kupomerwa wewe. Kunyeperwa wewe kupomerwa. Hanzu kunyepera here kuti ndakakubata. Wakabatiwa. Eh. Urumuroika. Simbo yemukona pane chaka bata simbo. Isafa. Uyona simbo. Right. Baba wewe gotra chinja kuishi. Sumuka. Tsadizi, tsakutambira sana. Baba wewe tsadizi chinja kuishi. Tsiru. Ayo chikombo chako, kuti chakaita sana kuti chikombo chako. Ichi zvino vhe. Ichi. Isaembe umbare mushamisha direct zvaoneta bisa tsumbo basi. Hey, isabisa zvembe. Hembe idzi. Yeah, yato bara mushamisha. Yeah, chinonzi chichi. Ipa mazita ichi unochiti kudii, ichinoti kudii, bozvo zvitatu zvitaura kwazvikura kwakusunungura. Chinyanga. Ehe, koi. Chusanga. Ehe, chusanga. Koi chebasi. Indiro. Indiro ndonde gasha. Eh. Saka muno kwira muri vanganu. Nokwira muri 6. Sakuda kusunungura muri vero data sei? Rasunungura zvipere pamwiri pano. Ukumanikidzwa rakati kwete. Hasimanikidzwara. Muri kunzwa rinaya kwerewe. Pana ndimubvunzo rinaya kuchembere. Uya usunungura vana vako kuti iwe utari mazita kuti iwe ndakuita zvakati kuti kuda kuti uya nonzani wamushati sei mbibi retini ndakusunungura waimuitisa sei ndaipitise ndege mbibi ndakusunungura ndaipitisa ndege daria demo ndaipitisa ndege rindiwe Aya, esse anda pelo sandeg. Tá um na sua oita, eu. Vai lá pira, o tio anhenga, o tio vai cacer. A gente com banha, que banda indo pro canal. O gênero não ocupa. Comissão, né, Michel? Maureza. Ana Batesso. Sei. A gente é bruxa, meu pai. Tá um bom dia aí. Ele não é meu meu aoba. É? Sabe, vamos dar um pouco de filho, vai ter filho, né? I'm going to go to the house.
I don't know. I'm going to go to the house.